Muri yeZimbabwe aiwanza zvotaura vanhu voya vataura vachiti the recent bomb scare at Victoria Falls International Airport, suggesting it may be a calculated move by President Emmerson Mnangagwa to eliminate potential opposition to his alleged third term ambitions. Aiwa ndozotaura vanhu vachiti aiwa the bomb scare aiwa yanga yakaplaniwa vachiti Mnangagwa anga akaiplana akaironga kuti akwanisa kueliminata aiwa Vice President Chiwenga. Muri yeZimbabwe ndo mashoko akataurwa nevanhu. Sati amboendera mberi mashoko aya, ndokurudzira wa subscribe, wo like, wotina on the bell icon. Tambochana mabetsa ndokupa pano pa ZIM News Live. Notipinda muna munonzi Mnangagwa supporters within ZANU have reportedly initiated early campaigns for a constitutional amendment aiming to pave the way for the third term in 2028, contrary to the existing constitutional limits. I don't doubt the possibility of Mnangagwa faking this bomb scare to annihilate all the possible threats to his third term bid. He has done it before with the Gukura Hundi. When a hyena wants to eat its chicken, it first accuses them of smelling like goats. Despite President Mnangagwa's cancellation of the trip, Vice President Constantino Chiwenga stepped in to officiate at the Southern African International Renewable Energy Conference in Expo. The incident has ignited speculation about the lengths some may go to secure political longevity as Mnangagwa faces increasing scrutiny from both opponents and skeptics within his own party. Ndo mashoko achitagwa achinzi aiwa plan rakatogwa naEmmerson Mnangagwa rikufeka bomb aiwa iplan rakamboita kunyange kudhara pagukura hundi. Saka muri yeZimbabwe mashoko arotogwa nevanhu vachisuspecta kuti aiwa anenge kuda kupevha way yake for the third term yemuna 28. Tiudzei mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi pinda mucomment section medu. Sakangana kusubscribe, kulike, panotina on the bell icon. Tambochana mabdetsa ndokupa pano pa ZIM News Live.